Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, pafea fea iwe, pafea fea iwe. Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, pafea fea iwe, pafea fea iwe. Zauya zauya nyaya dzamunoda, ringa magosipi angave Muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rava rimwe zuva. Ndangoti kachirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi chisati chatanga ndingotanga ndakupai maupdates ezvimwe zviri kuitika. Ndinoziva vanhu vazhinji vanogara vachitibvunza kuti ko zvakati zvamira sei, zvakati zvamira sei. Hongu tichakuunzirai nhau idzodzo, asi tisati tasvika ipapo regai ningotaura dzimwe dzenyaya dziri kuda kuti munge muchiziva kuti zvamira sei, kunyange zvazvo tichazokuunzirai nhau dzacho zvizere. Senguva dzese kabhuri Zimbabwe, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndisati ndatanga chirongwa chanhasi ndanga ndichiteerera hangu kambo kanyowani kaJapresa hanzi chire chiro chimwe pazita rangu hanzi roda kundibvisa chiremera. Nhau iripo kabhuri Zimbabwe. Ndoda kutanga nhau yekunyanga. Kana muchiri kutondera paya takakupai nhau yemunhu akabatwa nemhepo vari pamakuva vakuviga munhu. Munhu uya ndokubva atanga kutaura kuti aiwa iwe ndiwakandiuraya, ndiwakatomera vanhu kuzondiuraya. Ndiyo nhau yandada kuti titange nekukupai. Panhau iyoyo kabhuri Zimbabwe nyaya yakanga ichifanirwa kunge ichienda kudare ramambo. Pekutanga pacho paifanwa kutwa dare harina kuzoitwa nekuti mukuru wenyika anga achienda kudivi iroro. Naizvozvo hazvina kuitwa, madzimambo anga asipo, anga aenda kwapresident. Paizofanirwa kuitwa kechipiri, mhuri yacho yakawithdraw, yakati aiwa isusu hatingaswere tiri kumatare, izvi ndezvemhepo izvi. Saka chatinenge chiendera kudare ndechei, zvisiyei zvakadaro, hazvina nebasa rese, baba vakafa takavika. Kana paine variwo vari kunyunyuta vachaziva zvokuita, kana paine zvavachada kuzoratidza aiwa ndo vachazozvita pamberi, isusu taita vadiki panhau idzodzo. Naizvozvo family yakawithdrawa nhau iyo yakati isati nambogara takaiunza, uyezve hatisi kuda kuti tinge tichiendeswa kumatare edzimhosva. Asi kana mada kutorana nemhepo iyoyo muchinokurukura henyu, itai, asi isusu kwete. Saka ndomamiriro akaita nhau iyoyo kamhuri yeZimbabwe. Ndiyandada kuti nditange nayo. Panhau yechipiri tine nhau yaGogo Magumbo. Vanhu vanotondera tiri kumuchinjike paya tichiita pane musha waibvira uya. Munovatondera zvakare ndiwo gogo vakabatsira kudombo shava kwasekuru vaya venyoka yavo. Asi chakazoitika ndechekuti mushure mekubatsira kwavo vakaita kudombo shava ndipo pavakabva vati ndakumbomira kubatsira veruzhinji. Nyange vanga vari matare vakatobva vati aiwa takutombomira makasa. Hatizive kuti chii chikonzero chakaita kuti vange vachitora stanza iyoyo yekuti havachadi kubatsira. Ndobva vangomira vakadaro. Nyange vanhu vaivatsvaga vachiti kuda gogo ava, taitaurira vanhu kuti aiwa gogo ava vachisiri kubatsira, vati ndoda kumbozorora. Naizvozvo good news ndedzekuti gogo vabva pazororo vakubatsira. Vanoda kubatsirwa nagogo ivavo aiwa vasununguka, makasununguka kunge muchinobatsirwa navo. Imwe nhau yatinayo zvakare ndeye kurushinga. Yekumuteyo
ndofunga pamuteyo kamakanzwa divi ramambo, makanzwa divi revanhu, mukanzwa divi ragogo, hamuna kunge manzwa divi reDrewmas Media. Ndangoda kuti nditaure ndakamirirawo Drewmas Media maonera ainoita panhau iyoyo. Ndakanzwa mwachanzani shambani ngakangwara mazuva mazhinji nhasi akabusa. Kune zvakadaro here. Dzimwe nguva unenge waenda kuno nzvimbo inopisa, unenge waneta, kubhabhauka kwaunoita simba riripo nekunge watsva waneta panenge pasisina zvekubhabhauka. Chandingade kukuzivisai pamashandiro akaita gogo mbuya manhambara, inini ndichitauro hangu ndiri kudivi rekuongorora chete, no feelings attached. Ndinoti inini gogo vakabatsira, asi mabatsiro akaita gogo haasiriwo aitarisirwa nevanhu. Vanhu vaida kuti zvinhu zvinge zvichidzurwa, gogo havadzure. Ndo nyaya imwe chete zvakare nevekudombosha ava vatakataura gogo magumbo, havaite izvo zvokubata zvinhu vachidzura, asi gogo magumbo apo neapo kana zviripo vanobata. Ndinotondera chose vachibata kukwekwe. By the way, vakambonzwa kunzi kune muroyi akadonhera pamba kumufakosi. Vanga varimo munharaunda yagogo magumbo, vakadonhera pachivanze chagogo magumbo. Asi gogo magumbo pandavabvunza vati aiwa, muroyi kudonhera pano, akadonhera akasina, ndambogara ndatiya varoyi pano, vazviramba. Hanzi kwete, inongoriwo coincidence yekuti inini ndinobatsira, muroyi odonherawo payadhi yangu, asi handina chekuita nemuroyi iyo. Ndakatoonawo mwana achisa katuni yemuroyi ari mukatray achiti hanzi zvondadzingwa nevamwe varoyi kwatanga tichienda. Right, regai ndidzoke panhau yananga ndiri kutaura nezvayo yekuchimhanda. Vanobatsira zvakasiyana-siyana. Ndezvakare panoitwa nhau dzakadai so, not everyone is involved, but maleaders evanhu ndo anenge ari involved. Like ipapa pasabhuku nhau vaiziva, mambo nhau vaiziva. Nhau yainzi mari yedu yakadyiwa nevanhu vekurushinga ivo vaya kuchimhanda. Imari yekusumudza gogo kubva kwavo kuchiweshe kuenda ikoko. Basa riya harina kana mari yakabhadhariswa. Gogo vakati, kana imimi maona kuti zvandakuitirai ndakundikana, aiwa hapana chakaipa, inini ndaakuenda. Asi kachandoda kukuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti vanhu vatinoendesa kunobatsira kunzvimbo dzakasiyana-siyana, ndokunzwai muchiti n'anga dzane shamba. N'anga dzangu nekuti ndinenge ndaendawo navo ikoko, ipapo handirambe. Asi zvatinoita isusu, ndofunga patinoburitsa mavideos edu, tinogara tataura kuti panapa pane dambudziko. Kana paine munhu anofungidzira kuti anokwanisa kupedza dambudziko irori, uyai mubatsire. Naizvozvo kana munhu akauya kwandiri achiti iro dambudziko iro ndinoripedza, ndinani ndingarambe. Ini handiratidzwe pamweya semaonero amunoita imimi. Inini munhu akanditi izvi ndinozvipedza, ndinotendera zvaanenge achitaura, nekuti handina mweya unenge wanditaurira kuti zviri kwere kana kuti hazviko. Naizvozvo tinotora munhu anoda kuendesa ikoko. Ndinonzwa vazhinji vachiti torai sekuru nhingi. Aiwa, vakasununguka vese vana sekuru vamunoda vaya kuti vange vachibatsira vanhu. Asi nhau ingoripo chete ndeyekuti tinoti isusu mhuri inenge yapinda dambudziko kudaro, yazvizivisa kuruzhinji rweZimbabwe kuti isusu tiri mudambudziko rakadai, ndo patinoti aiwa kanga tichibatsiraiwo mahara. Saka naizvozvo ndo patinoti vaya vanoda endai munobatsira, vasingadi hawo regedzai, zvinenge zviri zvemahara. Naizvozvo kana vanhu vachifungidzira kuti munhu anorapa anofanira kuya achibhururuka kunomhara kunzvimbo kwavo, vobatsirwa mahara, obhururuka odzokera kunzvimbo kwaanogara, aiwa maonero anenge atosiyana zvachose mhuri yeZimbabwe. Munhu kana achindadyirwa mari iri yekuti munhu asvike kunzvimbo kwake, ipapo ndinoda kuti pokani inapo. Isusuwo seDrewmas Media pane dzimwe nguva dzekuti kana zvakatipfavirawo tinokwanisa kunge tichiendesa munhu iyeye
kunzvimbo yaanofanira kunge achinobatsira. Kakawanda tichizviita izvozvo, asi kana tisina mari vanhu vakatoti ngaatouya kuswera mangwana, tinenge takuti aiwa wakatipewo mari yemafuta, nekuti kuswera mangwana hamuri kuda munhu iwayo, tinenge tisina mari yepetrol. Naizvozvo ndipo paya pamunozoona takuti kana muchida kuti munhu auye tipewo mari yepetrol, ndeyepeturu chete and nothing else. Naizvozvo handiti inini gogo manhambara vakagona kana kuti vakakonewa basa. Ndofunga mhinduro makadziwana nekuti vanhu vaida kubatsirwa vakati havana kugutsikana. Naizvozvo tinoti vakakonewa basa, asi hazvireve kuti gogo ava havana zvavakange vaitirawo ruzhinji zvine musoro. Musakanganwika kuti gogo vakaita pungwe, vakagara nevarapwa usiku hwese vari ipapo kusvika kuyedze ipo paya vanga vasati varara. Chokwadi zvimwe zvinhu tinodawo kutenda kune munhu anenge azvipira kuti anga achibatsira. Handioni zvakakodzera kuti tibva tanguvarwa left right and center, asi chandinokukurudziraika ndechekuti pamunoona mavideos musaise mafeelings. Mukadaro munofa neBP wedwe, tichiri kukudai munyika, musaise mafeelings. Uyezve kana dziri n'anga dzangu dzandienda tsvagawo ahead, chinangwa chimwe chete chekuti mhuri dzinge dzichisununguka. Chanimwezve chandingade kutaura nemi chekupedzisira ndechekuti vamwe vevanhu vamunoti endesai kwanhingi, isusu tinoda zvachose kuti ivavo vange vachibatsira. Asi zvandisingagone ininiwo neDrewmas media kuenda kunovakumbira kuti endai munoita zvemahara. Naizvozvo kana muine n'anga yenyu yamunoziva inogonesesa, uyezve muri willing kunge muchiburitsawo makwati, muchiburitsa mari kuti mhuri idzi dzinge dzichibatsirika, hapana chakaipa kungotudza kuti Drewmas media tina sekuru nhingi, tina gogo nhingi, tina madzibaba nhingi varikuda kuenda kwakare trip fully sponsored. Aiwaka hapana chakaipa, nekuti by the end of the day haisi nyaya yekuti sekuru Murambwi ndo wagona here kana kuti sekuru Mukanya ndo wagona here. Chinangwa ndechekuti mhuri iri mudambudziko yapona here, yararama here. Nhasi uno tinotori nenhau inotsviriridza, nhau inosuwisa yeMwanasikana ari kurarwa naye nenyoka nezvidhoma. Inhau inosuwisa. Kana vari kutoripo izvozvi, tinokukurudzirai kuti mubatane nesu, kunyanya venzvimbo yacho sekwaMurewa. Nhau iyi ndeyekwaMurewa, saka vanenge vari munzvimbo yekwaMurewa ndo vatinenge tichikurudzira zvikurusa kuti tibatsirei. Asi kana Harare, nekuti isi tinenge chibva kuHarare tichienda kwaMurewa, hatirambe vanenge vachida kubatsira. Ndo criteria yatakashandisa pana gogo manhambara, ndewekuchiweshe zvinhu zvaitika ikoko kumaCentral. Ndosaka takazoti ngatitorei ava tivaendese, sezvo ivo zvakare vakange vati dambudziko iroro vanorigona. Semagonero avanotaura kuti ndo havakaita, sematadziro amakati ndo havakaita. Saka isusu hatidzore tsvimbo nekuti panharisa personal feelings panhau iyoyi yekuti tiri kuti vanhu ngavabatsirwe. Vedwe tinenge tatoisawo mwoyo nepfungwa pamwe chete kuti mhuri dzinge dzichibatsirika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regedzai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi. Tisati tatanga chirongwa toti welcome back gogo magumbo, vazukuru vakakumirirai. Zvandatobva kubasa tiri mupenyu, zvandatobva kubasa tiri mupenyu. Mwari munotendwa nekusingaperi, Jesu munotendwa nekusingaperi. Ndoenda pamedia ndakavhara, Drewmas media ndiyo chete iyo yakandidzidzisa zvemalevo, ona yakandidzidzisa zvemalevo. Muri Zimbabwe
Aha, tiri kusangana zvakare, tiri munzvimbo yeMamurewa. Munozviziva wani kuti ndikaenda kunzvimbo ndinobva ndambodza kubvongodza nzvimbo yacho yese kuti tione kuti vanhu vari kurarama sei, zvakamira sei. Nhasi nhau yatiinayo inhau inonzwisa tsitsi, inhau inosuwisa yeMwanasikana. Musikana uyu anonzi akatemerwa nyora, anoshandiswa nemurume. Pane murume akamuda aine 13 years, ndokubva anosvika kuMozambique kwakutsvaga mishonga yake. Naizvozvo anomushandisa semudzimai wake. Anonzi anoshandisa mubobobo uyezve anoshandisa nyoka yake zvakare kuti inge ichirara nemwanasikana uyu. Pari zvino imba yemwanasikana uyu yakatoparara nekuda kwedambudziko iroro. Nyoka inomushanyira masikati neusiku, anoda kubatsirwa. Naizvozvo senguva dzese tinogara tichitaura kuti vana mazvikokota, vaya vanozviti tinogona matambudziko akadai, veduwe, hero dambudziko ratakukupai, regai tikupei mwanasikana uyu ataure nemi muzvinzwire zvaari kutaura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pazuva imhuri yeZimbabwe, zita rangu rinonzi Tatenda Badze. Ndine dambudziko kubvira ndichine 13 zvane 24 years zvichiitika nemurume muvillage andishungurudza nemushonga wegonda turu. Pazuva rega rega anondishandisa kune mugonda turu echimukanjikisa urume nenyoka zvakare inoshandisa zvake. Pose pandafamba ndinobata iye uye achinotohaka kun'anga kumaprofita. Ndakaedza kumunanga ndamunanga kuti atifambe, anoramba. Uye zvakare ndakambotanga kuedza nyaya yangu iyoyo kumbotongwa kubva kwaheadman. Akadaidzwa pakufamba kuti pakuya vanhu vezinhata anobva atizoramba. Pakamboyo vezinhata wakati zvinoda munhu aripo nokuti mushonga wana unenge ari pose paanenge ari. Saka zvikaramba ndikambotendera kumaprofita kupi nekupi. Saka nyaya yangu yezvinezvi iri kwamambo wacho vari kumbozvedza kutsvaga kuti vanobatsira ndevapi. Wakamboedza kumuti auye, akangouya paanenge pada kunzi pada kuti pafambwe anobva atiza. Saka zviri kunetsa. Zuva raMwari rega rega ndinenge ndichishandiswa. Kungawa nyangwe ndakasvinura zvinotongoitika, nyangwe ndiende kune imwe nyika kupi nekupi zvinongoitika, nekuti anondonzi akatemera mushonga wenyora kuti zvirambe zviri magnet. Akatoisa mhiko yekuti ndisvika ndiri zvokuti ndakamboedzawo kupuhwa dzimwe nhamba nabhozhongora ndikakwanisa kuenda kuno dzimwe n'anga. Akatobuda nikanganga kacho kaakarombera kati ndiri kuMozambique. Akauya akati ndo mhiki yangu pandoda kuisa kusvikira afe ndichingomushandisa. Saka ndane dambudziko rokuti musana, chibereko nematumbu zvese zvinondirwadza. Handikwanise kumuka nokutomboti ndakada kumuka ndototanga ndatsikwa musana permanent ndisina ndozotodirwa mvura kuti ndikwanise kuita sei kumuka. Asi zuva rega rega nyangwe ndakasvinura kupi nekupi, iye atonetsa nyangwe kuhama dzake vanotongomutya. Ndatotambudzika kuti ndikwanise kubatsirikawo. Nyaya yezvokuti chifo anotosvika kwakupererwa, kungava kumapurisa kana kwamajistrate. Akatokusvika akanzi dzoka kunyaya yekuti ufambe nemwana uyu, asi anongotiza tichingoramba tichingodai. Ndozvandiri kukumbira rubatsiro. Tiri kuno kwaMurewa kuZumba. Pane nhau yatinoda kunyatsonzwisisa. Ndofunga mataura muchibrowse toda kunyatsonzwisisa. Imi mati nyangwe makasvinura, munomuona achiuya here? Chii chinoitika? Zvaitika nyangwe ndakasvinura kana ndikangoti akakuwarairwa panotanga kuuya kana kuti hutsi, ndotogachizwa semunhu ari mukicheni zvezve. Ndobva ndatotanga kutongoshandiswa zvondobva ndatofutidza. Imi munenge muri pai? Kana kuti ndikangosvinura kana ndakanditi panguva dziri dzemasikati kana ndikada ngoti dzoi kuda kuti kurara, zvinobva zvatongoitika. Ndomuka ndofamba usiku manje kuti ndiiti panouya kanogona kutanga kuya na12 otoita kunga kuti ndikwanise kuti ndichifamba usiku uye kuti ndikwanise kugara kuti 12 kusvika kuchene ndakagara. Kuti kana uri usiku panotokanda dhoo rinotorira dombo zvokuti munhu wese anotoziva ruzha iroro kuti azoziva kuti chii zvikuitika. Nyangwe ndikasvina kudai ndinongodzimatidzwa so zvongoti tuhopi turi kure kure zvokuti dzimwe nguva ndisina kutombokotsera ndotanga kutoshandiswa kudaro kunze mundi nemurume kusene chitogesa uchingotanga hudhuru chitopinda ndototanga kunzwa mudumbu, chibereko nematumbu zvinotanga kutobanda
zvozotanga kubhonzo rekumusana zvokuti dzimwe nguva handitombokwanise kumuka ndotozvidira mvura nokutsika ndikwanise kumuka. Saka pese pandofamba zvongonzi zvine zvauda kuti zvichikuparadza manje iye anetsa kupi kupi ndiri kuda wangu rubatsira rwekuti ndibatsirike. Mataura kuti anoshandisa nyoka, saka paanouya ipapa inenge iri nyoka here kana kuti pese pandinotsanangurira kana ine mukuona pane itori mufananidzo patori nenyoka inotopinda itondishandisa kozoti iye wachone ichi mushongeyo zvokuti nyangwe pano haakachitotaura paakatombo haakachitotaura akatotaura zvinhu izvozvo kuti gondwa nenyoka iroyo. Ende zveshuwa kana mudunhu chai muvhireji kana mudzinza rake zvatonetsa kana nyoka iye atonetsa nyangwe mukadzi wake chai akatombobuda asina kupfeka akatombobatwa munda muwanhu munhu anototyisa muvhireji sokuti ndatonetseka hangu ndinongobatsirwa kana zvichiita kana nehama nevhireji racho zvingobatwa nokuti ndatambudzika. Zvane nguva yakadii zvichiitika izvi? Zvakatanga ndine 13 years zvine zvane 24 years zuva raMwari rega rega nyangwe ndikatonzi tiri kunyika ipi zvinonzi akatemerera munyora dzekuti zvirambe zviri magneti pose pandindaenda. Ko panguva yese hamuna vanhu vaimbokubatsira here? Ndakambozama zviri kutoramba zviri kutonzi zvinenge zvichida iye aripo nokuti zvimwe zvinhu zvake chiripo zvimwe zvacho zviri kupa zvanzi zviri kuda futi nepamba pake naiye aripo kuti zvikwanise ndaneta ndambozama ndaedza ndatoparadza mari zvaramba. Saka vari kubatsira ndevechivanhu here kana kuti vechipostori pamuri kuti vanoti zvinoda aripo iye peposi yake yekuvepo ndechi? Pana akambodaidzwa naheadman kuti ndizoende kwamambo anga ari wezinhata akati gondwa iroro rinogara ari panaro paanenge ari vamwe vacho vakuti zvinoda aripo zvimwe zvinoda pamba pake nokuti zvinhu zvaanenge anazvo vamwe akati ane mushonga wakasimba kumapostori nokuti ari kutodawo munhu akasimba hatisi kuzvikwanisa vari kumbozama bati zvekutoramba. So ndakatombogara kuno vamwe vanonzi gogoshumba kwaseke uko 3 months ipapo zvese anenge achingoteedza achitongouya zviya mupapu mumatare imomo zvakangodara pana kana change. Umuri matare aiuya achiita zvaanoda every day. Saka ndanetsekana hapana zuva raMwari rega rega paatongoda zvinonge zvichingoita. Saka ivo gogoshumba vacho vakati chii vaikubatsirai vacho? Vakamboedzawo zvokuti vanoita zvekuhaka nemweya wenjuzu vakatirega tihake utaure nomuroyo wake ndopakataura zveshuwa sematauro anongoita makwese kwaanongohakiswa achitaura akanzi tokumbira kuti usunungure mwanawo vaambotaura sununguro dzake dzaakataura ndikambogara 3 months zvikangodaro zvokuti zvangoita kunge kuzvisvondo kunge zvadaiso zvibva zvadzoka zvokuti nganga yake akatorombera aiti ndiri kuMozambique ndiri kwakadai akauya achindiri kuda mushonga wokumukira vakadzi asi akati hanzi ndikamutsura akati mwana uyo wada kushandisa hanzi kuona nemhosva neyo asi hanzi akati zvone aiwa ndopandoda kuisa mhiko yangu nokuti ndiri kumuda ndopaakaisa mhiko. Saka kwese kwandinofamba zvesho zvironzi kusvika utofende ndopazvakutoda kutoti uchife chimhiko chacho ichocho hachisi kuzosunungurikika. Saka ndotokumbira rubatsiro kuno vanonzi vanozvigona vacho nokuti munhu wacho ari kunzi muhombe mushonga wake wamuhombe wakakurisa. Iye akura sei? Ndova 73. Ko ane mhuri? Atonowana 9 vasikana 8 nomukomana 1. Zvinhu zvatonetsa even kudunhu even kuhama dzake but havana chavanotaura nokuti vanotomutya. Hama dzacho dzakatomboedza kubatsirana neni nasabho kuenda kupi kupi vakangofambawo neni vanogona kubva vatongorwa nechinhu kufamba kudai anobva haka kuti siyana nezvaurikuita. Saka ndanetsekana zvokuti sekutaura kwatiri kuitawo kwaizvozvo ari kutozviziva. Ndakatsanangura akambouya akabatsira wezinhata akataura kuti hanzi ane dumwa raanogara naro rinomudza zvose zvinenge zvichirongwa nevanhu zvokuti anogona kutozvibhendesa kana ngonetesa kuti zvibva zvangogara zvichireva kuti samambo zvamuri kuti nyaya yaane nguva iyi anogona kunge vaineteswa. Vanogona kudaro saka ingoti ndingotsvaga rubatsiro mambo wacho arongoti handina unganga dzandinoziva zvichingodai but nekurwadziwa ndikutoona kutoti hapana kwanenge ambosvika nanguva achingotenderedza nyaya ichingotanga iringotsikwa kandi kuneteswa kana kuti kuita sei handichaziva.
imimi matimane 24 years 24 years zvichiitika zuva raMwari rega rega. Hamusati maroorwa? Imba yacho yakatoparara notonzi hasi kutomboda izvozvo, ndiando akachitoti hakuna izvozvo. Makamboroorwa? Ndobva chii chakazoita kuti musiyane murume? Murume anongosviba muine, wanzonzi anongosviba muine nokuti anenge achitoti ndiri pa hakuna chinomboita chinobudirira. Saka ipapo zvinonzi kurwara kwazvo zvauda kutongosvisa parufu kuti uchizorora. Kana imi mukange mafa anozowana kupi mudzimai wacho? Ameno pamwe bhungu yake ndo mbenzesere yacho handichazivi. Akataura mashoko iwayo munhu wechivanhu kana kuti chivanhu kana kumaprofitende, ndotoona kuti ichokwadi. Nyangwe ndikida kuti ndibatsirikana kuti kudaiswa anenge atozvononda todaiswa anobva atonyanya kuita wese hapana kana change. Anobva atosimba nokuti anotonzanza ari kutomirawo zvakasimba mishonga yake iyo. Asi makambo since maive kwana gogo Shumbo makambogeswa nemishonga yakasiyana siyana? Ndakagezeswa nchitopumwa zuva rega rega every day ndo zvandaitoita, but iyi zvakaramba. Kana zvekuti kanganga kacho kakamboti adai but zvakaramba. N'anga yake yacho makaiona? Yakabuda pana gogo chitotongedza kachinda kuMozambique, ndiri n'anga yakarongedzwa maningi kanodaiswa. Akataura akatoti kuti pakadai kasekuru kachitotaura asi kachitota munhu asasati apedza kuti asekundibhadhara. Iye wacho ari kukushandisai? Wacho yakarongedzwa iye wacho akashandisa kundishandisa. Ko hapana here nzira dzekuti mhepo iyoyo ikudirecte iko kwakunanga kwaari iyo? Aiti ari kuMozambique kupi kwacho? Tichada kuti mutipe nhamba dzavo zvakare gogo tigoona kuti makanga machovha kusvika papi, vatitsanangurewo kuti nekuti dzimweni nguva kutanga munhu mutsva zvinogona kutanga futi patsva. Saka kana vanga vaine information gogo wacho maybe kunenge kwakutoti tiende nemi ikoko, kana kuri kutete kwacho tomonosangana naye kwakunotaura naye izvozvo kuda zvinogona kuyamurika. Kune akazviita wacho tisati tazvipinza basa rekufamba kune vakawanda kuti vakubatsirei. Ndinofunga tikabatana nagogo ivavo vakanga vaine information yekuti munhu uyu tinomuwanira kupi, kana kuenda nawo ivo gogo wacho mhepo yacho haka tiriko kukwanenge ataura kuti tisvike chete paari. Izvozvo ndofunga ndo imwe nzira inogona kutibatsira. Tinotenda zvikuru. Muri eZimbabwe muri kuinzwa nhau, tinozviziva kune vanobatsira vakawanda. Tichitaura mashoko iwayo naizvozvoka maizwa wose naizvozvo hanzvadzi yedu yatinayo inoda kubatsira kunemi vanobatsira pari zvino hatishori chero munhu anoti iye anogona kubatsira tibateika tiende tiedze nepesi patinogona tione kuti zvichatipa mutsauko here kana kwete matimimi ma12 eusiku ndopaanonyanya kuuya. Chimboziya chikomenti uri mwana wevhu, zvimwe hazvidi manyawi nezvepasi pano, kuita kwezuva kuda richinyura. Asi pazvinenge zvichiitika imi mune muchirota here zvichiitika kana wati kudini ko vabereki venyu vakamboitawo chiine nawe?
nemabig tuzenda vese hapana zvakafamba. Ini ndini mambo Nyajina wekuzumba. Taita dambudziko kuno remwana wekwakatya makwara, musikana ane 35 years. Ari kuti aita dambudziko rekuti pane munhu ari kumushandisa nemushonga unonzi wagondo watuka. Akamutangisa kumushandisa mushonga uyu mwana uyu aive ne13 years. Ndokubva aenda kumatare paMajor Street wakamuti dzokera kumatare amambo. Ndobva wauya kwandiri ini, ndokubva tashevedza murume iyeyo, ndokubva auya. Asi pane mamwe matare atiri kuda haazi kuuya kuzoatenda matare. Saka chikumbiro changu kunyika ino yeZimbabwe ndechekuti kana kuine vanoziva vanhu vangabatsire dambudziko rakadai, makasununguka kundikondakta, kundifonera nhamba dzangu dzinoti 0782 203 018 0782 203 kana kuti kuuya kuzumba kwamambo Nyajina mungatibatsire zvikuru. Mwana uyu atambura, iye zvino miri wake hausisiri mwiri unoratidza kuti ane utano. Saka ndibatsireiwo madzimambo vanorapa, vanoprofita, makasununguka muti yamurewa. Thank you. Muri yeZimbabwe ndinovimba munotondera zvikuru tichitaura nagogo vachiti vanoda rubatsiro. Ndofunga payawo zvakare munotondera tichiuya nemufundisi achiti izvo ane zvaaita akapisa mhiripiri kana ndichiri kutondera akaiti agadzirawo achibata mweya wake achitaura matare ake akati zvapera. Asi tada kuti tipfuure katichiona kuti gogo vari kurarama sei. Gogo ari kutaura kuti kubva iyo nguva iya hapana chati chachinja. Ameno gogo ichokwadi hapana chati chachinja. Ichokwadi hapana chati chachinja. Kubva zvatabva chii chiri kuitika? Zvongoti zvokusanganisana nazvo kuti ndosanganisana nekadzvinyu apa dai rachaipa panditora mapureti tichizwa ruoko rwakutorwadza. Ndichibva izvozvo apa pandaisakura pandakatosidzira kusakura nongoona nyoka yaenda kutorwara gumbo rara, kana kuti ndiona kuti yandiruma kana kuti kudini. Zviri kungoitika zvacho zvinongochinja nyoka, mazvinyu ndozvinhu zviri kunditambudza. Kana kuti ndigone kubata kupinda mumunda chaimo handisi kukwanisa. Dambudziko racho harisi kuda kupera. Ndio nhau iripo kamuri yeZimbabwe. Hatina zvizhinji zvatingakwanise kutaura navo gogo. Ndofunga vakambotaura dambudziko ravo makuriziva. Gogo havasati vawana rubatsiro. Takambozamawo tikauya nemunhu waMwari muchiri kurangarira vaya profeti zita ravo raakutotizawo zvakare vekuDZ vakambo miramirawo zvakare, asi zvakaramba nanhasi dambudziko richiripo. Tichikumbira zvakare kwamuri muri yeZimbabwe patinofamba kudai tichitsvaga vanhu vanobatsira kudai, tinotodawo rubatsiro zvakare rwemafuta. Kana tikamuwana munhu anobatsira kuti tisvike kuno uku, kana kuti uti gogo ndipewo mari yemafuta hazvibude. Naizvozvo tinodzoka kwamuri tichichemawo kwamuri kuti muri yeZimbabwe gogo anoda ruyamuro. Uyezve tinodawo kubatsirwa nemi kuti tiwane mafuta ekuti tinge tichisvika kunzvimbo dzakasiyana siyana, tinge tichibatsira vanhu vanoda kubatsirwa. Gogo maita basa, regai ticharamba tichikutsvagirai tione kuti zvingamire sei. Ichokwadi ndibatsirei kana mwana, ndofunga ndine mwana wangu mukomana mukuru ari kunzi andakati uye takamboenda kwagogo chiuru.
achinobhadhara mari akatosvikapo kutosarenda kana kwagogo chiuru kwasi akatoti mari yacho handingaiwani inkonzi dzokai kuruvhiyu modzoka mune mari kanga ati hanzi mosimudza matare acho idiwa mari zvino yari kuti handisi kuenda kana kubasa ndikutotamburawo futi handina kana chinhu saka zvava zvangondiomera ndakangogara handina kana chokuti ndinotomboenda ndangodekara ndatopererwawo nezvazvo asi dambudziko ndinaro. Tichaedza kutaura navo zvakare gogo chioro vacho kana vachiri kwanisa dambudziko racho tiite kuti vakubatsirei. Tichangonzwawo kwavari kuti vanenge vachiti chii. Mainzwa nhau yataurwa nemwanasikana anoda rubatsiro. Totangira papi? Tichamboedza kuti tibatane nagogo vaimubatsira tinzwe kuti vakazokundikana papi, nekuti kana vaitombohaka mhepo yacho ndinovimba kuti dzimweni nguva ndiyo nzira yatingashandise kuti tisvike pang'anga yakaita izvozvi, yakaita utsinye ihwohwo hwokupa mushonga wakadaro, kuda sezvo zviri kunzi iye haana kupedza kubhadhara mari kung'anga iyi. Murapwa kanokwanisa kunopedzesa kubhadhara mari iyoyo osunungurwa zvake. Ndinovimba ndiyo imwe ingava nzira yekuti tikwanise kubatsira nayo mwanasikana, asi kwamuri vese vanobatsira marinzwa dambudziko, mwanasikana ari kuda rubatsiro. Namba dzedu ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti. Tibatei ipapo. Mukangotibata chete isusu hatirambe kuti tinge tichienda kumba kwavo tinokurukura naye tinzwe kuti kana mambowo zvakare tataura nawo panhare vachitaura kuti vari kuda munhu anokwanisa kubatsira nekuti vari kuti vamboedzawo asi hazvisi kufamba nenzira yavari kutarisira. Senguva dzese muri eZimbabwe musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.